Okay. Tinokuchingamidzai zvekare. Ngoma ndiyo tikuenderera mberi. Ask for anything and he will do it. Tikutaura zvaKristu Jesu kuti ndiye anozviita wacho. So pane ndima yatida kuti tibate nezvayo. Takambotaura nawo yekugarisana. Yekuti iwe unogarawo muna Kristu, iye wogarawo mauri, then wokumbira, iye anokuitira. Izvozvo tinoda kuenda kuti tisimbise rimwe bandiko zvakare rinova refaith. So it's going to be mainly on faith. Ndikatimbonzwa kubva kuna John 14:13 inoti, and I will do whatever you ask in my name, so that the Son may bring glory to the Father. You may ask me for anything in my name, and I will do it. Rechishona robva rati, chinhu chipi nechipi chamunokumbira muzita rangu ndichachiita kuti Baba vakudzwe mumwanakomana. Kana muchikumbira chinhu kwandiri muzita rangu ndichachiita. So apa pakutange paita ka addition, but zvongo complementa chinhu chimwe chete. Akuti chikumbirai muzita rani rake iye, then iye ndiye achazviita kuti Baba vakudzwe mumwanakomana. Ende uri kunatsaona kuti nawo anything iyo iri ngoramba ichita sei ichidzoka. So handisi kuzodzokera kumashure kunoexplaina nawo anything kuti inenge yakamira sei, since taane kuinzwisisa. Asi patoda kuti tibate, ndopandaka kuenda kunoverenga kuti munhu uyo anokumbira achigozozviitirwa, achakumbira muzita rake yeKristu achizozviitirwa, anenge akamira akadii, condition. So I'm going to read from John 14 again. So ndichatangira pa 11 kuti pabude nyaya yacho zvakanaka. Nditendei kuti ndiri muna Baba naBaba vari mandiri, kana kusiri kudaro nditendei nokuda kwamabasa amene. So uri kuona kuti ari kuripita nawo yekuti iye anokwanisa kuzviita zvamuri kukumbira zvacho nokuda kuti iye naBaba vanotogarisana. Iye ari muna Baba, Baba vari maari. So nyange wakakumbira maari nezita rake anokwanisa kuzviita. So tinobva tadzokera kunawo yekugarisana. Saka newewo ibva wapabatisisa ipapo kuti nawo yekugarisana iri very important. Point number 1. Zvirokwazvo ndinoti kwamuri, unotenda kwandiri mabasa andinoita, iye uchaitawo makuru kune iwaya, nokuti ndinoenda kuna Baba vangu. Right. So ari kumenshina nawo yekutoita mabasa akaita mabasa akawanda, asida kumenshina hangu nawo mabasa. Tingori panawo yekukumbira iyoyo kuda kuti mabasa unokwanisa kuyaita kana uine kutenda maari. So tiri pakukumbira ipapo, let me go. Saka unoona kuti right, nawo iri kubuda apa pandeyekuti if we have faith, tishandisa zita rake, tinokwanisa kukumbira for anything. Akatinzwa uye takakwanisa kuchiitirwa. Nofunga ini ndangoda kuti ndisimbise ipapo.